Ndizvandakaona zvawanda ende miyezo yacho yawanda. Ndakanditiro wongo dzinonetsana pakaita anouya achipindira pakati tanga kumarana shuwo chawo kutiona tichinetsana na baby zvobva zvaita seiko munoda ndite seiko yasa asipere mushi musi wa 6 July 2024 pa BEITBRIDGE pagomba ini ndendiri papo ne live band killer t ne live band 6 July inenge Saturday BEITBRIDGE alongside ya master kuti zvandakaona zvawanda ende miyedzo yacho yawanda ndakanditirove makuva nangu muyambuke vanangu we taendewo.